Tinokudokesai mabuja tauya nonhau dzanyasi iro zuva rochina mwedzi uno waNdira. Nyasi tiri kutandano kunyepai kuti kwai mutungamiri wenyika agokumbira dare reparamende kuti ribenhuke riuye koita katombo kanyaya kureketa nhau yokuda muhwadamo wako muganhu nozeki. Regai tigoone ipapa kuti zvii zvichaburika nokutiwo zani wangu waribe wokufara, asi tinoziva hedu kuti kazhinji vanokona kundonyepera kunge waribe kufara, asi wachiziva hawo kuti wari kunhadzira zvinhu zvavo kuti zvivaitire. Asi hwendo huno tiri kundoimba kuti chero chavari kurongacho kana chiri chekuti chiite kupiriguka chinofanira kupiriguka iwo wachibva watsitsirirwa nacho. Dare guru munyika muguta reHarare ragoramba kuti Joboscar apuwe bheropo kare haaidi, pakatoita kunyangariwa. Tiri kuramba tichindoona ngoma yebodzibodzi ichindorira, heno kuti ichaguma rini kurira kwairi kuita ku, heno ticharamba takandoringa. WZBC wagoreketa kuti kwai waribe kurambidza kuti kadamba refu kawingidhi kakabva kuburika musi uno uyu karambidziwe kuridziwa panhepfenyuro. Ipapa wari kureketa hawo kudando, asi zvava zvashamisa kuti paribe kana kubodzi kwayambwika ichiridziwawo iyo yakaburika yawingidhi. Mava matoziva kuti paribe kana chibodzi chawari kureketa dzochokwadi ipapa. Taakuziva hedu maitiro avo. Nozuro takagokunyepai kuti kuri kunzi kwakadzingiwa vanhu sombwa kunzvimbo yosandawana kumberengwa wanga wari kucherachera chichehwa chorithium. Nyasi kwazoburika kavhidhiyo vanhu vari kuita kuhwadziwa idi, wamwe wanga waenda kotengesa ikweyo, wamwe wanga wari kutenga wachinochera, wamwe wanga wari kuita kudindini, wakandopuwa maminitsi 30 basi kuti wabve panzvimbo iyoyo, zvese wachibva wasiya pakatoita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoone kuti zvinopera sei, kunyanya wechidiki vari kuhwadziwa, wamwe vano wapwere, wamwe wanga watoribekana nomumari dzokubenhukisa kwawakabvako. Mabi angu pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaona kuti zvinopera sei izvozvo. Kwai inoanoita zvokuchengetedza vanhu Civil Protection Unit kwai kuri kuda kuuya makutukutu omvura akareketiwa nana maringa mvura. Kwai kuchaita mazuva 2-3 chaiwo anenge achikubana mvura zvakanyanya ichiita kuzvindikita pasi chaiwo, heno kuti ichareka chere kugoita mafashamu mune dzimwe nzvimbo. Ipapa vanhu vari kutoita kusaya kuziva kuti kuoita zvokudini, nokuti hwendo huno mvura inenge ichiri kudaba kunaya zvokuti vanhu vakohwe. Ticharamba takandoringira kuna chikara kuti wagotipe mvura iri nani. Mvura iyi kwai iri kuuya kunyika yese kusiya basi komatunhu ari dzasi konyika akaita sana Bulawayo, Matabeleland South, Matabeleland North zvakatoita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei izvozvi. Nyasi guta reHarare rasungiwa makanzura 2 anoti Herbert Gomba wokuwadhi yechi21 naLovemore Makwerere wochiwadhi yo25. Rekai tione ipapa kuti zvirumbodini. Wese wangu wairi kundonenedzerwa mhosva dziri bebasa, asi bato ravo roCCC ragotoendesa magweta kuti awamiririre. Rekai tigoone kuti kune kwazvinopera chere, zvinopera zvakadini kana kuti zvinenge zvichitekera sei. Tinozokunyepai. Nyasi taburitsiwa tsungununo pokare patanyepiwa nobepa nauro Newsday kuti kwai kuno mumwe mubvana akapfa nemakore 14 akapfira kunzvimbo yobwera abva kupona mwana zvakaita kuoma chaizvo. Kwai akatoponera kumba aribe kubvumidziwa kuenda koponera kuchipatara. Apa ndokujohwa nemasowe. Unosaya kuti warume wakuru kohokonai warume zvinhu zvizvi wati wafunda ba kuti zvisvinuba. Rekai tirambe takaringa. Mapurisa agoreketa kuti aribe kana kumba kana kuona zvori kureketika zvo. Rekai tigoringa kuti zvinopera sei izvozvi. Hurumende yakuita zvatakaijaira kuti inoita, kuti inoreketa zvimwe zvichienda kumarijo, zvimwe zvairi kuita zvichienda kumanzere. Ipapa apa pakatoita kunyangariwa chaipo, nokutoti kwai yatakareketa iya yekuti vanhu vari kufanira kubhadhariwa mari yechikoro nehurumende iri kugoitika ba. Kwai ipapa apa zviri kundoitika kune dzimwe nzvimbo dzokumarohwa basi, nokuti ndo nzvimbo dzakazikana kuti dzinovarombo fani. Idi heno kuti vanhu vasiri varombo waripi. Tikatiramba takaringa kuti inopera sei iyoyi. Munyaya yafadza wazhinji vaimbwa
kwaino hurumende tagoendesa kuti titandewo tibvumidziwe nosadhaki kuti tipe wanhu marezinesi okutyaira dzimotika opurasitiki. Kana chiri chokwadi ichi wanenge wazvikona idi, rekai tirambe takaringa ipapa. Wagotoreketa kuti kwai zvawari kuda kuita zviri kureketa kuti kana munhu akupuwa rezinesiro rinobva randotobuda musi iwoyo zvinondoita chitupa chopurasitiki zviya. Izvo zvakanaka izvi, dai zvatoramba zvakatodando idi kana zvikagona kuitika. Tinowaroyerawo manja. Takundoimba basi kuti wanobva wareka kuzodhurisa rezinesiro zvawanoita mapasipoti zviya, nekuti wanhu wava waribe kana anoziva kuti wanenge wachimboita sei pawanofunga zvawanofungazvo. Tikaringa zvokuzimuseki izvezvi, kwai mapepa anosenzesiwa kumaka bvunzo dzakanyorwa dzimwe angatoburikawo pokare pakabuditsiwa mapepa obvunzo dzacho pakatoita kunyangariwa. Kubuditsiwa zvisiri pamutemo kwemapepa kunoita kuti zvinhu zvireke kugoita zvinu. Rekai tione ipapapa kuti wachazviita sei peno wamwe wanhu pokare wachabatiwa nomhosva. Rekai tirambe takaringa. Ko uyo anonzi Stana agosungiwa pokare kunzvimbo yoDurban achinzi kwai agokuba nokubanha musikana waanodanana naye. Kwai ipapapa inyaya yekuti wanga waenda hawo kubhawa, musikana uyu akutopuwa nhamba nowamwe wakomana, iye ndo paakabva aita kumukuba. Idi zvakaita kuoma, zvinoita kunyadzisa. Munhu mukuru atori nemakore ekuenzana naChamisa chaiye anoita zvinhu zvakadari. Unobva wazvisaya. Rekai asungiwe agare mujeri peno ndokuti afunde. Kunzvimbo yomapopoma yoVictoria Falls kwahwadza izvezvi wana machengeta mhuka wagotoringa kuti kwai kuno nzou dzinosvika 6 dzakagopfa dzikandoboyuka dzapfa. Paribe agoziva kuti chii chiri kuitika kana kuti dzakapfa sei. Wamwe wari kufungira kuti peno dzakaisirwa chefu nduru yogarwe iya chaiyo kuti dzipfe nokuchimbidza. Heno kuti zvirombotekaira sei. Chikutorwadza kutoti kana notudiki rwakatopfawo ipapo papa twiri apa nohombe dzakutoita 4 pakaita kunyangariwa, asi tiri kushuvira kuti zvireke kugoenderera mberi izvozvi. Guta roBulawayo kwairi kupedzesa izvezvi mutemo wari kuda kuti rione kuti ringaseenzese chere wokuti wapwere wese wane makore ari pasi pe12 waite kupisiwa wanhu wopiwa madota basi kuika nzvimbo zvakaita sokumakuwa. Kwai izvozvi zviri kukonzerwa nokuti nzvimbo yokuika vanhuyo yaakupera. Pokarepo kanzuru iri kuchema kuti wanhu vari kufanira kuibhadhara pabodzi pemapazi ehurumende wanofanira kuibhadhara mabhiriyoni anoita 30 noribodzi omunyika. Pakaita kuoma chaiko. Heno kuti zvichapera sei izvozvi. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. kuMalawi angari ndiye mutungamiri wozeki anti-corruption commission yeikweyo kwai agohwina nyaya yache yekuti akasungiwa zvisiri pamutemo nokuti mapurisa pabodzi pone vanochuchisa vakamusungisa nokumubisa zvisiri pamutemo. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa nokuti pakatoita kunyangariwa chaiko. Tafara chaizvo kuti kwai kukinya kuna vamwe watsano wagopuwa makore 50 okugara mujeri nokuti wakakuba mudzimai wavo pabodzi pone kubva wamuisa supaguru kunhengo yache. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Hunhu hwakadari unobva wasaya kuti dzinenge dzimbotora sei kumusoromo. Rekai apiwe 50 chaiwo ndo akanaka. Anobva aita kuita kuchonera ujere ikweyo. Wanoita zvokuraura kunyika yoGhana wari kuhwadziwa izvezvi wari kutochema kuti dai wakuru hurumende yavo wagowaboya nokuwatakanura zviri kuitikazvo nokuti kana wari kuseenzera waChina wari kubva waita kuvhiringidziwa nokumbunyikidziwa kodzero dzavo wanenge wari kuitiwa sonhapwa chaidzo dziribe kana kodzero. Idi zvakaita kuoma. Rekai tione ipapa kuti ichapera sei iyoyi. Tinenge chikunyepai. Kuingidzira kuri kuita vanhu pasi rese kuri kuramba kuchienderera mberi. Izvezvi nyika yoIjipita yagoreketa kuti kwari yano vanhu vanoita mamiliyoni 104 104 miliyoni chaiyo pachirungu. Mukaona pakadari moziva kuti wari kuita kutevedzera zvakareketeka mubhaibheri zviya kuti zvaranai muwande muzadze pasi rese ndizvo wari kuita. Heno wabi yedu kuti tiri kuitawo sei.
kwai kuna vanhu 35 wapfa kunyika yeSomalia kwaputika bhambu ranga rakaisiwa mumotika. Toti mweya wapfa ngaizorore murugare, idi tichindoshuvira kuti zvireke kugoramba zvichienderera mberi. Nyika yeCape Verde kana kuti Cabo Verde yaita kuti nhandare yayo guruguru munyikamo itenziwe zita raPele. Tiri kuita kufara idi kanawo FIFA waita kufara nazvo, nokuti wagoreketa kuti nyika dzese pasi rese dai dzakona kuti dzipe nhandare ibodzi itenziwe zita raiye Pele. Kwedu handifungi kuti zvinoita baizvozvi, nokuti watoripo wazhinjiwo kwedu watinoda kuti tirambe tichirangarira mazita yawo wareke kugopera. Pele anako ikoku kwese kwese ikoku, dai zvatoramba zvakaita kudando. Nozuro makaona kudadisa kunoita chikwata choManchester United 3-0 kuBournemouth. Aiwa, tiri kuzvitenda. Tiri papo zvedu mabuja, rekai didi pafene pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.